Genesisi chitsauko che20 Genesisi 29. Jakobho anosvika muPadhani Aramu. Ipapo Jakobho akapfuurira mberi nerwendo rwake akasvika kunyika yavanhu vokumabvazuva. Ikoko akaona tsime musango namapoka 3 amakwai avete pedyo naro, nokuti makwai ainwiswa patsime iroro. Ibwe rakanga riri pamusoro wetsime rakanga riri guru. Mapoka ose aiti aungana ipapo. Vafudzi vaikungurutsa ibwe kubva pamuromo wetsime vachinwisa makwai avo. Ipapo vaizodzorera ibwe panzvimbo yaro, ipo pamuromo wetsime. Jakobho akabvunza vafudzi akati, "Mabvepiko hama dzangu?" Ivo vakapindura vakati, "Tabva kuHarani." Iye akati kwavari, "Munoziva Rabhani muzukuru waNahori here?" Vakapindura vakati, "Hongu, tinomuziva." Ipapo Jakobho akavabvunza akati, "Anofara here?" Ivo vakati, "Hongu, anofara, uye hoyo mwanasikana wake Rakeri ari kuuya namakwai." Iye akati, "Tarirai, achiri masikati, haisati yava nguva yokuti makwai aunganidzwe. Nwisai makwai mugoadzosera kumafuro." Vakapindura vakati, "Hatigoni kudaro kusvikira mapoka ose aunganidzwa uye ibwe rakungurutswa kubva pamuromo wetsime. Ipapo ndipo patinozonwisa makwai." Paakanga achiri kutaura navo, Rakeri akasvika namakwai ababa vake, nokuti akanga ari mufudzikadzi. Jakobho akati achiona Rakeri mwanasikana waRabhani, hanzvadzi yamai vake, uye namakwai aRabhani, akaendapo akandokungurutsa ibwe kubva pamuromo wetsime, ndokubva anwisa makwai asekuru vake. Ipapo Jakobho akatsvoda Rakeri akachema zvikuru, uye akaudza Rakeri kuti iye akanga ari hama yababa vake uye ari mwanakomana waRabheka. Saka Rakeri akamhanya akandoudza baba vake. Rabhani akati angoudzwa mashoko pamusoro paJakobho, mwanakomana wehanzvadzi yake, akakurumidza kundosangana naye. Akamumbundikira, akamutsvoda, akamuuyisa kumba kwake, uye ipapo Jakobho akamuudza zvose izvi. Ipapo akati kwaari, "Iwe uri nyama yangu neropa rangu." Jakobho anowana Rea naRakeri. Shure kwokugara kwake naye mwedzi wose, Rabhani akati kwaari, "Ungandishandira usingapuwi mubayiro nokuda kwokuti uri hama yangu here? Ndiudze kuti mubayiro wako unofanira kuva chii?" Zvino Rabhani akanga ana vanasikana vaviri, zita romukuru rainzi Rea uye zita romuduku rainzi Rakeri. Rea akanga ana maziso akaneta, asi Rakeri akanga ane chimiro chinoyevedza uye akanaka kwazvo. Jakobho aida Rakeri uye akati, "Ndichakushandirai kwamakore 8 mugondipa Rakeri, mwanasikana wenyu muduku." Rabhani akati, "Zviri nani kuti ndimupe kwauri pano kumupa kuno mumwe murume. Chigara hako pano neni." Saka Jakobho akashanda kwamakore 8 kuti awane Rakeri, asi akaita samazuva mashoma chete kwaari nokuda kworudo rwake kwaari. Ipapo Jakobho akati kuna Rabhani, "Ndipei mukadzi wangu, nguva yangu yakwana uye ndinoda kuvata naye." Saka Rabhani akaunganidza pamwe chete vanhu vose venzvimbo iyo, akaita mutambo, asi akati ava madekwana akatora mwanasikana wake Rea akamupa kuna Jakobho.
Jakobho akavata naye, uye Rabhani akapa Ziripa murandakadzi wake kumwanasikana wake kuti ave mushandi wake. Wakati kwaedza mangwanani, wanei ndiriya. Saka Jakobho akati kuna Rabhani, chiiko ichi chamaita kwandiri? Ndakashandira Rakeri, hazvisirizvo here? Seiko mandinyengera? Rabhani akapindura akati, haisi tsika yedu kuno kuti mwana musikana muduku atange kuwanikwa mukuru achigere kuwanikwa. Pedzisa vhiki youmwenga yomwanasikana uyu, ipapo tichazokupawo muduku shure kwokushandira mamwe makore 9. Uye Jakobho akaita saizvozvo, akapedza vhiki naRea, uye ipapo Rabhani akamupa mwanasikana wake Rakeri kuti ave mukadzi wake. Rabhani akapa murandakadzi wake Biriha kuna Rakeri kuti ave mushandi wake. Jakobho akavatawo naRakeri, uye aida Rakeri kupfuura Rea, uye akashandira Rabhani kwamamwe makore 9. Vana vaJakobho. Jehovha akati aona kuti Rea akanga asingadikanwi, akazarura chizvaro chake, asi Rakeri akanga asingabereki. Rea akava nemimba, akabereka mwanakomana, akamutumidza zita rokuti Rubheni, nokuti akati, Jehovha akaona kutambudzika kwangu, zvirokwazvo murume wangu achandida zvino. Akabatazve pamwe pamuviri, uye akati abereka mwanakomana akati, nokuti Jehovha akanzwa kuti handidikanwi, akandipa uyuzve. Saka akamutumidza kuti Simeoni. Akabatazve pamwe pamuviri, uye akati abereka mwanakomana akati, zvino pakupedzisira murume wangu achabatanidzwa neni, nokuti ndamuberekera vanakomana 3. Saka akamutumidza zita rokuti Revhi. Akabatazve pamwe pamuviri, uye paakabereka mwanakomana akati, nguva ino ndichamurumbidza Jehovha. Saka akamutumidza zita rokuti Judha. Ipapo akaguma kubereka vana. Uku ndiko kupera kwechitsauko Genesis 29. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake, uye Mwari akukomborere mudikani.